Vanopomba vakawanda sanobata inzi achipomba ndiye munhu mese munonoka kubatwa chete asi munopomba mese munoroya kununoka chete kubatwa chete kuti umuroya asi rimwe zuva zvinokusvikira saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika chakanaka kugara zvakanaka kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo tinofamba tichidai zvinokwari kuenda kwete kuita upenyu munenge wochura ukaona munhu anoita soye angosvetuka kana musha wake paunoenda haufambe unoramba kuti chimusha chisina basa vakadzi varume rorai vakadzi roriwai taurai varume kwete kuti tizoti kana munhu afa taakuzoti isusu matadza kuviga munhu nokuda kwechi mutemo unozongokutaura kuti viga nyange pasina marriage yacho ipi iwo murikuzwisisa saka tiri kuti rorai vano vanhu kuzvara kunodzimba kuzvara kunodzimba unoona mumwe musha muri kuti muri kuroyiwa kuroyiwa nauko asi kugara zvakanaka tanga umboona kuti kuseri kwamai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai kuno chakaenda here kuti vakinira matondipokaaputakumesa zvino musoro kuda kuroriwa mwana wako ambuya vako vakadya atete vako vakadya ndoubaya mukono wemasunguro kumanikidzwa pasi pezuva hakuna kunaka ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya tirove nyaya dzacho tidziroi pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake right ndipe nyaya dzinotaura mabhotoro kunditaura zvaataura izvozvo ndo zvakasvitwa nedare zvimwe zvakataurika chiuna kuti vanobva kuyo akaotendeni izvozvo uyo akuti anhu akuenda nezvomuda ndaviga zvinhu zvinhu zvamo zvakakwanyika chiuni tiudze kuti unoziva sei panyaya ya ndakaziva ndechekuti mavhura akapiwa nzvimbo namambo anyamaropa pavakapiwa anyamaropa vakanditaurira ndobva ndatumawo sekiritari wangu jonathan church ndikatichiendawo novaratidza mavhura ndobva aita najonathan kuvaratidza koku akamavhura ndozvandiisa chaa panga pari pani pamunda wakapi pavenus hodzi pamunda pomunhu vanga uri munda womunhu vakasiya munda wachochi kuvaenda kuwatanopiwa wakasiya chi munda wacho we wakausiya ndobva waenda kunobata kumwe vachiti apa pajecha saka pavaiitao pajecha pajecha here kupa vakazopiwa pacho ndizvizivo vakapiwawo kusarowo zvakonaenda kusvika iwe hanzi munda wavakapiwa pajecha vakapiwa munhu ndiani ari kutaura zita rake ndosamugani wangu avenus hodzi asi ava manje vakavapa kurutivi kwangu vachisiya wahodzi uko hanzi vakavapa kurutivi kwangu chisiya kwahodzi kwepe changamira handisi rini ndakaenda navo mambo ndo vakataura kuti enda unopa magura panzvimbo apa ini ndobva ndatumawo sekiritari ndikati wanzwa zvataura chienda unoratidza wasekiritarikwavenus hodzi vari kupi aiwa kuzoti vari kupi vari kumunda wacho ikoko kumunda kwavo kunani hakuna munhu ndokunama pane mahectars makati pamunda wawo wacho minda yacho yakangoitwa 5 hectars 5 hectars zvino panani
Pana ama kura kana mu. Tere na mu kura kutora. Pana ni kupa ibaru kupa awo. Avini aso. Varu kumba asiba asiari mai mu mwa varu varu kumba kwa varu kumba. Kwa fikta ziyau na. Aina mu ndiye akati wa ama kura. Inzwa. Dogs ziwa kwangu inzwa. Oka tu mai wa tu zaka zeta kumunda oxide kwa. Inside. Dosho kisa ziwa. Yo wakambu ya kwa ndibu, ndikati na ayo, ndaibu na anyama loka. Ndoga taura kutibu, ama kuranga enda wanukaribu. Pamsuri mpamu. Munda uwi, dijitaura kwa kutanga. Unuanza wakawa kwa wakana sekozi. Andilazi. Kumiri kwacho. Kwa mkuna baba yu, wainzi wangakua, bata wakashai. Wani kwa uko wa mtu kwa. Taka 2006. No. Asura kenda kusega kusukuru. Yume shatuta wako wa dona shaketa mistake. Iwechi ununo kusikana na we kutu kwa haka kuwa kutuwa vinyia sozi. Uungu changa mbe. Asura vinyia sozi kulipo. Kulipo. Kwa hiti. Ndoda kuti. Iwevu. Ndoda nukutuwa gamari. Ndoda nda kaze nye mungu. Kwa nge angira. Ndoda nukutuwa gamari. Ndoda kulewa kumumu mda yungu. Wanzo. Vai no mundo na mundo minha saúde no parque gar vai no mundo o uso no parque gar chuva ali quando está gerando vai para asa quando acha vai um pouco mais vai chegar para chegar para chegar para vamos sobre aí na Clarice beleza vai cá o dia vou até falar o dia para nós a mim se dofa anyway mas vina saúde já está o tinte e vai wanita. Baudara ishi yaka gaziri. Tera mwenzeja mwotawa. Ndashinzi kwa hini. Ndi kutitekura kutitekura. Ndi kuti. Funa atawa shodasa na kundosha chatawa. Ndashika mshia. Ndosha ndunda isho. Saka hini ndi kuti. Mundo wa hini ya sozi. Ano mundo wa kato utara. Pando wano 5 hectare. Zisina chi? Zisina mungu. Nanzo kwa. Uwezi kwa kapuwa mundo wa kuwa pimiti kaya. Saka wasina kuwa pimiti. Unufana kuti tita ute. Uwe pasi peto kaza ute. Upu pimiti yo mundo. Dicho kutana, saka tezera shambikula. Saka ino nukutaka maari inita $40 ya unu papa ae wae mbwenda nukupanzi wae 2020 uvatakuro wenda na wano unachi uuni no awa na awa no papa mtangira munda wacho no sabu kwa hariko esh nesh tuwa papa ipa wea wendi nisa nukuta wala shumita na Venus wacho no Venus anusiku muda ilendi kutawa kwa kutawa kwa no kaizu waka anoku na kuchinja permiti nji ninde tatu straight. Ano nchi ya permiti ya Venus wazi kutu unaimwe permiti ndini chezi kwete iwewe saka izi wafu kutu utawa posa kana msuwaji kunonoka kana kukumbiza ndiyo vayo mwa kutara na upanzi wae ndiyo unupana na ufo namba ushindu uza kutitapuwa kufoni newezi mbezi tafusa kana msuwakati that's all uyani ngaripo that's all kulezi wane nchezi ndiyo sora njipano sorry ma iyo ya leto mgeza kakara pasipo inuwe nunga nungaze wane dahi. No, Bomira, look for my state by state. Tangwa Pesa and Munda. I want a Munda away. Tango Pamunda, as you notice, as Bantemo. What can I achieve you? Eh, Van Panica. So they talk and took. Uno Nangua. You don't tell Munu Tanji. I'm tell you. Sir, if I pass Muts. Sika zetu zokau chini umuzi lulu sistema muzitere. Zungu zatuta. Zana tawa na shatrikita. Ndika tere ni mamu. Bunza kwa chache chwa chache zayo wanyo kono upanze. Utaure na. Basi zetu amshuma na nyama chuma na utaure na mimi. Na ma vikole na lugha ya 2020. Na pesa. No no. Taka ema pesa hizo. Ini dua sebab tu, kuenzi tu nontau rajin panu tu. Betul. Ini dari straight tu nas. Kende wanita orang dah faham. Masih tu kan? Tu sangat nak swatch. Karena.